mureme yekuti automatically God will just do it. Mwari akaburitsa vanhu mu Egypt kuti vaende Canaan. Changa chakaropafadzwa Canaan iland. But vana vati vakapinda Canaan votanga kutoguta. Vanofanirwa kurima, they must till the land kuti va benefit the blessing yakaiswa mu ground. Promised the land, I see promised the fruit. Land, which means you must learn to plant a seed to get the fruit. Mukapinda Canaan mukasarima, munofane nzara mjimbo yakaropafadzwa. Sachona some people vana Mwari vakaropafadzwa, but hapana iripo. Why vari ku Canaan varime? Vakangomira kuti Mwari unoita zvinhu, unofira imomo. It's a promised land mjimbo. I love to repeat this. That's Deuteronomy 11 verse 10. Mwari asati apa vanhu land, akapa vanhu information iri valid kuti vave nema good results on land. Hakuna chinobhowa kuti une land but une nzara. Amene Zimbabwe kuninzwawo. Hakuna chinobhowa chekuti you own the land and you are hungry. Ivunaro but nzara ndo vakuru vari kukurova. So your problem is not owning the land. Knowledge iri papi. Deuteronomy 11. Mwari akambopa vanhu land, zveland hazvishupe zvirimo, Mwari akambopa vanhu land. Vasati vasvika ikoko, akavapa the valid information inopedza hunger in that place. Deuteronomy 11 verse 10 now read. For the land that you are now entering take possession is not like the land of Egypt, from which you have come from, where you sowed your seed and irrigate it like a garden of vegetables. But the land that you are going to take over is the land with hills and valleys, which drinks water from rain and heaven. Vanhu kwavari kubva kuvairima, kwavari kuenda kupromised land vari kunorima, chichangova nedifference. Uku vairima vachiita irrigation muma vegetable gardens, uku kwavari kuenda vakunova ma-commercial farmers. Uku vanga vari ma-subsistence, vaingoita zvekwavo zvemhuri yake. Mindset iyo ikasashifta kumaZimbabwe nzara ipere, land iripo. Why? Tagara tichirima even tisina land, ndokurarama kwedu kumisha kuti tinorima, but pamisha munhu anorimira mhuri yake kwete nyika. Saka munhu kana azopiwa task yekurimira nyika, number one thing, haafane kuva selfish, anofanirwa kumotivatwa nekuti Zimbabwe must not go hungry as long I got land. But anomotivatwa ne-nation at large. Varume kubva pa small scale uchienda pa large scale, kantoda shift of mindset more than ownership. Why saka uchiona munhu akatozopiwa even this lacho rekurima, haarime anotengesa otengera mhuri yake hembe. Why haana mind ye-nation? Ada kufita achiri kurimira zvemusha iye akapiwa nyika. Mindset ndo hanga kuita land. That's why Mwari pachake achipa vanhu land, akati uye kuma lessons kuno. Kwama kuenda kwakasiyana kuEgypt, kwamairima kumareserva, bambaira dzako, nyemba dzako, wotengesa otengera vana bhutsu. Apa maakurimira nyika. Kwaharare havana ivhu vana, rimai nyika ipone. Iwo rima tuiti twako cheka nejeko, otishotesa chingwa.